Hi guys, welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba remavende, Baba Tencent vadzoka zvakare vachiti I'm now protected by Zanupf. Vanga vakamira vaine team member rakashi vachiti if you can't beat them, join them. And each care, see full video. Pamusoro padongonya chaipo vadima makadikanda ikoko muchida musikana kakwana sikaiko hapasikizwa kumanya pamusika vane donzo rokuvakanyika vane donzo rokuteera musaka saka zvamunondiita hapana I'm protected ndakadzivirika ndiri pasikasvikiki asi kabda kusvika ndichava stepway kusvika mazuva kuvakanyika nyika inovakwa nevene vayo ndatenda hangu motidi hapana. I'm sure guys machinzwa chimudhara chemavende chinonzi Baba Tencent chadedzera kuti I don't regret what I said, asi chabuda chine timu revarakashi. Vamwe vanhu vadedzera kuti chabhadharwa mari ichi chimudhara ichi tichachirova tichachipedza mavende tichachipedza mazino chikaita mavende, because last time chakaudza chamisa chichiti chamisa if you can't beat them join them. Hapana zvanoita, you can't change anything, wakadyiwa pamaresults. Chikazouya futi chichiapologiza chimudhara chichiti I'm sorry kune vanhu vese vandakatadzira, ndakakanganisa ndakangoita vhidhiyo ndisingazivi ndoita sei, asi vazukuru vambuya nhanda vaidedzera kuti aiwa unonyatsoziva zvavaiita, of which zvakutoprova exactly kuti zvaiita ainozviziva because aine zvabuda ari kuZimbabwe aine timu yevarakashi aidedzera kuti I don't regret, I'm now protected. Hapana zvandotya, saka muchaita sei? Munongoziva mega slogan yeZanupf kuti saka muchaita sei, ndoyange yakabatwa naBaba Tencent vachidedzera kuti saka muchaita sei, ndoziva makadyiwa makuti makahwina. Ndozvataurwa naBaba Tencent aine timu yevarakashi. Thank you so much.